Vakaita zvikwata akataifungira kana zvichibvira vasiri pakupinda panguva yezvavambobuda kuti pasika mutunhora bhesas ingaisanya pako nekudzivandowarapa avava ni mwana wangu nogara pabhengi saka nichauya kubhengi wakadzingitamo iripo but wakasiyana dzavo dzakasiyana wasati wapinda yakakarira mwana tati akamhanga ndiani taitaura yedu pamusoro pamusoro yemambo yangu yakanangana na apa ndisoziyane yako aundibatiba mayana ungaisanya baba ndakaisa waya panzvimbo yandakapiwa indoda kuti development ipapo ndapiwa ndaisa waya ndisipo akandifonera akati chii mudzimai wake achitora mafotos kune wakanga wabvisa waya ndikati kana uri on the ground ndandisingazira ndiri pamutaro kana uri on the ground nditsanangurirewo kuti uri kuti chii nokuti iwewe panzvimbo pako handina kuisa waya yakatenderera ipapo saka handisingazira mushure meunga muna November last year ndakamufonera ndikasema ndine kuda kuisa waya ndoda kuisa asi waya pandiri kuisa ndiri kutenderedza panzvimbo pako akati sekuru maita zvakanaka kana takuzoitawo musangano wedu wechechi tichanga tozokwanisa kukumbirawo chechi building kuti makasununguka chechi building ndeye community tinokwanisa kuti munoishandisa saka chakazondishamisa ndechekuti izvo mushure mekunge vanotaura ndine madhetsi acho akandisendera mameseji ndakazoona musi wa3-4 tichimuka musi wa4 waya yakadamburwa saka ndo zvakandinetsa nokuti iye pafoni pane pakataura kati imimi zvatoreva kuti tatadza kutowirirana ndikuya tichipedzerana ikoko saka inini sekunzwa kwandakaenda kati saka munhu kana ari panzvimbo ari kudii kutsanangura kuti zvakamira zvakadai akati aiwa pafoni ndopandakazoziva kuti hako ndakubvunza kumana wangu achiisa waya kuti aiwa pane mudzimai ari kutora mafotos apera kutora mapictures edu yese atora zvese ndikubva ndabvunza zvikanzi naiye tiri kuya tichipedzerana ikoko ndobva ndaona waya yangu yakuru ndonyaya wakatora mafoto ndiwana wakaona sei chipedzisi pandakasvika ndichitsvika panzvimbo pakanga pachiiswa vakanga vakakomberedza sapara redu mukati kuisa pakati peestendi yavo zvokuti hatina mapindiro atinoita kuti tiende panzvimbo yatinonamatira isusu ndo zvakaitika apa pakutaura nyaya yewaya kapa tikutaura nyaya yewaya vanhu vakadimbura waya akadimbura waya hapana asi hatisi kutoziva wakadimbura waya nokuti ndakatosvikawo waya tichiona waya yatodimburwawo saka mauririka kana tisina baba vakadimbura waya tiri kuendi kana tisina baba vakadimbura waya iyo tinoda kutaura jijiya pamusoro dai ndine tofungai wacho fungai zita rinongozikanwa asi pamwe dai ndandisina kutoya pakozi zita randinoziva riri pachitupa pamwe ndofunga ndo rinoshanda kumakozi kana kunyaya dzakadai ndinonzi Patrick Sanyababa baba wangu anonzi Jairos akashaika sekuru wangu anonzi Shingirai Sanyababa akashaika sekuru wangu nasabhuku aripo ndimukomana mumwe nyaya yedu yakamira yakadai sematsanangurira aita ava
semaonera ndinombozviita zvichiitwawo kune mamwe mapota tinoonawo vanhu vanotanga vasimudza bhaibheri chekutanga vachipika kuti zvandichataura zvese pamberi pedare ngazvive chokwadi. Sei vachisimudza bhaibheri? Vanenge vachizamana pose kuti zvese zvandichataura chichava chokwadi. So matsanangurira aita ava ndinoona vari pastor veChurch of Christ. At the same time ndisekuru wangu nekuti ndina vamwe sekuru wangu vanga vakaroora kwaMutondo. Ndinovati sekuru ini ndiri muzukuru. Zvakamira zvakadaro handisi kuziva kuti nyaya iyi wandidaidza kukoti kunoku sapastor weChurch of Christ here kana kuti vakazvimirira ivo varivo vega. Zvinhu twiri. Chimwe chiripo ndechekudai soizvo. Inini 2015 ndakauya kubva kuHarare. Ndaipinda chechi yavo apa. Ndisati ndatendeuka kuvamupostori. Taitonamatira pachechi yacho iripo. Zvadaro inini ndobva ndazotendeuka kubva ndamupostori. Vechechi yangu ndobva vati tida kuvhura sangano kupi? Kudunhu renyu. Ndobva ndauya kunoku ndobva ndaenda kuna Sabo. Ndiwo sekuru wangu wandareva paya. Sekuru ndiri kuda pekunamatira. Kana makasvika panzvimbo yekutsanangurwa nezvayo, pane kuzasi kune mionde ine bridge. Nekune umwe muonde uri kudhuze nechurch stand yavo, Church of Christ. Ndobva ndati ni sekuru ndida kunamatira kubridge kwekwe kune mionde iriko. Asi bridge mionde iri beside meroad yebhazi. Sekuru vakatsanangura vakati muzukuru apaiti kuti upanamatire nekuti bhazi rikabuda rikazorova vanhu kuti mota ikabuda ikarova vanhu vari muchechi. Unopara mhosva. Kuira uende kumuonde uri kudhuze neChurch of Christ. Ndikati hapana chakaipa sekuru, asi ndakanzwa kuti pane vamwe vanhu vaimbonamatira pamuti iwoyo. Handisi kuda zvekuti kana ndakunamata apa ndinetsana nechi nevanhu. Zvikanzi vanhu ava vakanamatira panzvimbo iyi vasina kutsanangura neni. Saka kana vakakunetsa unovadirecta kwandiri wati ndinda kupa kuti unamatire chi ipapo. Ndobva tasvika ndobva tatanga kunamata ipapo. Patakaita gungano redu takariita iri Friday, Saturday neSunday. Sunday painamata ava vaitotona tichitoita gungano papi panzvimbo iyoyo. So kubva 2015 kusvikira nhasi ndo patinonamatira pasi pemuti iwoyo. Saka ava vakazondifonera manja sekuru wangu vachitsanangura kuti muzukuru ndafunga kuti ndifenze yadhi yedu yeChurch of Christ. Asi iyo chechi yacho pachayo pari zvino yagara yanga yakatofenzwa kare. Ndikati sekuru kufenza kwanga kwakanaka. Muda kuita sei? Zvikanzi ndida kufenza zvekuti iwewe ndogona kukomberedza zvekuti pasare uriwo mukati mefenzi ndofenza ndichibatanzira newe kuitira kuti iwe uzofenze one side yekuchechi kwenyu. Ndikati sekuru zvamuritaura hapana chakati sei chakashata sezvawatsanangura. Asi ndakavapindura chiro chimwe chete ndikati sekuru inini kuchechi kwedu handisini muridzi wechechi yaba. Ndakatotumwa kuna sabhuku kuti ndikumbire nzvimbo yekunamatira. Chechi ine vakuru vayo. Ndichavatsanangurira zvamatsanangura. Kana vanditi mimi go ahead nekufenzera moendera mberi nekuita sei nekufenza. Ndobva vazondifonera futi ko muzukuru hausati wakwanisa kuuya here. Ndikati ndikaona mukana wekuuya ndichauya. Ndisati ndauya kuno kwini ava vakabva kutanga kuisa chi fenzi vachikomberedza patinonamatira. Ndobva ndaudzwa nemudzimai kuti patiri kunamatira pari kuita sei pari kufenzerwa pari kuvharirwa. Ndobva ndafonera sekuru ndikati vanhu vakuchera makomba paya paya ndimi here mavatuma kana kuti kune vamwewo ndichifunga kuti pamwe ndewechechi iyeye yakambenge chinamatira paya ndimi here. Zvikanzi handisi kuziva handisi panzvimbo. Ndikati right but panzi pana vanhu varikuita sei vari kuchera. Zvikanzi handichanotarisa. Ndobva tagara. Ndobva ndazonzwa kuti pana vanhu vakuisa fenzi. Ndikazofonera ndikati sekuru pakunzi pakuiswa fenzi wani vanhu ava vasi vanhu venyu here. Zvikanzi handisi kuziva. Ndo zvakanditsanangura. Vakati vanhu vemakomba vari kuisa havasi kuvaziva. Ndobva vazoti vanhu vari kuisa fenzi havasi kuvadi havasi kuvaziva. Ndobva ndaita matext message yandinawo mufoni mangu. Ndikati sekuru maitira muri kuita zvinhu zvenyu dai ndamba muchititendera kuti tivhure foni taigona kumaverenga mameseji acho mufoni muno munzwe matsananguriro achita nawo. Ndikati sekuru zvamuri kuzama kuita izvi imimi honai muri sekuru ini ndiri muzukuru tiri vanhu vevillage. Hazvikwanisi kuti tiite zvinhu setisirikuita sei setisiri kuwirirana. Manga madini mamira ndauya ikoko kotonongedzera kuti zviri kufamba sei. Ndobva vati nzvimbo iyi ndakaipiwa kare ndakaipiwa nachief. Ndo zvawakaita wakati nachief.
Saka chief wandakatarisana naye nhasi ndimi. Saka ndiri kuti ndimi makavapa. Saka zvadaro ndikati kana makapiwa nachief ko sekuru waizondipa sei nzvimbo yekuti ndinamatire yamakapiwa nani nachief. Ndobva ndati anyway kana zvakadaro it's okay. Ndobva ndazofonera sabo ariko mukomana ari ramunao ndo sabo. Sekuru vanopinda chechi imwe chete nayo vavo. Ndikati sekuru ko vanhu bamini vanhu vakufenza zvakufamba sei. Vakanditsanangurira shoko rekuti pastor ndavatsanangura kuti hamufenzi apa musati mataura nasanyaba kumuchiwirirana muchazopedzera makunetsana nenhau yepamakufenza. Ndobva ndazoti pana sekuru wangu akashayika manje kwatsvai. Ndobva ndauya kunhamo ndakati inini handirwisani navo handitauri chinhu apa. Ndikanditoka ndanzwa kuna sekuru ndowaridzo sabhuku. Sekuru ndasvika kwamakandipa kwekwe kwakafenzerwa. Saka zvakwakafenzerwa ndimi makavapa here zvakamira sei. Ndobva ndanzi nasekuru ini handisiri ndakavapa. Ndobva ndabvunza sabhuku wavo. Sabhuku ndimi makati afenzere aiwa. Ndobva ndabvunza vanopa mini ndimi makapa uya afenzere. Saka sei iye ari kufenza panhu ari kuvharidzira panhu patiri sei patiri kunamatira kwose atishora kusvika pakudaro. Ndobva ndati nini bamuni ndakwenda ndinodimbire fenzi. Ndakataura mashoko ewacho. Ndakataura kuti ndakwenda ndinoita sei ndinodimbire fenzi yacho. Ndobva ndauya nepinjisi yangu. Vandasvika inini pastendi. Ndobva ndaudza mudzimai wangu ndikati no handikwanisi kuti ndidimbire fenzi pasina mboo dzinozokwanisa kutaura kuti ndindadimbira fenzi. Ndoda kuzviita inini vanhu vazive kuti ndindazviita. Ndakafonera ivo wavo. Ndo wanditi ndiri kumashopu sendiri kugadzisa mudududu wangu. Sabhuku. Ndikati huyai kuno kundoku hayai mumwe mudududu muve pano ndisati ndaita zvandada kuita. Ndobva wauya panzvimbo patanga tiri pastendi. Wasvika ndakabata pinjisi yangu. Ndikavasanangurira ndikati honai ndachida kudambira fenzi. But uri kufenza kwaaitaka asiya kusaidire kurwiziko kuti tipinde nako tisvike patinoita seisusu patinonamatira. So there is no need yekuti ndiite se ndidimbure fenzi. At the same time kana achinge auya ndakavasanangurira kuti kana vachinge vauya vanogara kwamutare ndoko. Kana vachinge vauya vaudzei kuti ndakabvunza ndikati sei afenza zvikanzi adati ada kuvaka chikoro. Ndikati kana achinge auya muudzei mugano kuti iye ngaagume nepapi neapa ovaka zvaarida kuvaka uku. Kana zvichinge zvatadza kukwana zvaari kuvaka kusaidi kwako kumusoro ochitaura neni ochipindikidza ko ndingamurambidzei sei kuvaka iye achida kuita chinhu chakanaka pai muvhireji medu. Ndakaserangura ndichidaro ndaenda inini kuHarare. Ndopa ndakazofonera nemudzimai akati ko ndazoona pakaita sei waya fenzi yakadimburwa. Ndikati yakadimburwa nani zvikanzi handisi kutozivawo. Ndikati amen iye akafenza ipapo akanga papiwa nani ngachinotsanangura kuvanhu wakamuita sei wakamupa kuti pamakandipa fenzi yaita sei yadimburwa. Ndobva nhasi inini ndosandasvika panapa ndakutsanangurirwa kunzi uri kudiwa kwamanga. Handisi kuziva kuti inyaya yekuti ndiri kunzi ndakadimbura fenzi here kana kuti ndiri kunzi ndiite sei. Asi ndiri pano changa nyaya yenyu iri kudimbura fenzi ngeiriko ekuti makadimbura fenzi. Zvazvakaita inini kana kutora kwandiri kuita kuno ndiri kubva kuHarare ndokwandinoshanda ndokwandinotogara anogara kuno kumudzimai wangu. Ende kuti nditi inini ndakadimbura fenzi nditori mutungamiriri kuchechi kwedu sezvavakaita hatidzoreri chakaipa nechinhu chakaita sei chakaipa. Kana inini andiona ndisina kodzero kuti ndinamatire paya zvinotosiyana. Pamwe inini kunamata kwangu hakuna maturo, ivo wane kodzero kuenderera mberi wachinamata kune maturo. Asi handitenderwi kuti ndidambure fenzi handitenderi. Sabu baba nyaya ini maonenda kaita baba nzvimbo iyi pakafamba sei wapangaliwa panzvimbo inini baba chisika kutsukama pamusoro baba wadare baba nedu chini chandoda taura chinohwana panyaya yekutogwa nevarume vairi ava inini ndichapinda yangu ndinoda kutaura iye ava ndipedzi right. Ava vakataura vakati funga yakava kuna baba avati ndori pekunamatira funga yabva sekuru wake uyu mutonhora akanzi unogumira kumusoro kwomuonde checho kurati yakavako kare hanizvei right. Unogumira kumusoro kwomuonde kudai so
uvaguma uyainamatira uku wakambowinirana ipapo zvenguva yacho handizveni wawinana zvenguva yacho right mogena pakutanga umutonhora akamboisa mapozi ekuti vatosiya chechi yava mwana wangu iri kunze amheno kuti mweya wakazomugara ndopi abva yakokomba chechi yemwana wangu kukakira chechi yemwana wangu iyo handisi kuziva kuti akazomupa permisheni iyoyo ndiani yekuti akaki ndine zvinhu zviri baba zvandichazopindawo futi nazvo ini rangu ndikutaurira pamwana wangu handisi kutaura pane zvekwanguva zvandasungirwa ba ndichazopindawo iyi ngeyemwana wangu uyo anoita pastor uko kune yangu yandasungirwa iyi ndio akauya namufundisi handizivi kuti kunamata kwacho baba pakunamata handizveni ndiadondonawo namatira wangu anamandire mumuteni ende nzvimbo iyi yedu here tibva taenda hedu here rekutamiswa ndiyere ndatenda wadada padza ndofunga nyaya dziri muri kudzirwa apa kuti hamusi kuwirirana nasabha ndizvoka hamusi kuwirirana panasabha bcause nzvimbo imwe neimwe ine utungamiri wemachechi wese kana wada kuita kuti wada kuvaka machechi avo wanoenda kwasabha usvika wakumbira pekunamatira sabha kuopa pai pekunamatira saka apa ndikuona hamusi kupindirana baba hambowi pamusoro yevadare hambowi kuita bakani izvaari kuita izvo wakomana ndine murume uyu handizi kuti anoti mwana wakaipa murume ane chitema pasi pezuva shuwa daimandibatsira mudunhu mangu anogara nemunhu akadaro wabereki akauya uyu akandikuti akadhona handendapindama panyaya iyi akadzinga wabereki kuti vhura kuti tata vachera gomba iri mibhedha uyu nhasi ndipariuya kodzinga futi mwana wangu saka tati ndihatisabhukuka baba wadare ndibatsirei mwana uyu inini kana mugano baba wangu boy akaenda kuvhura kutara udaiso Stefan kuti gumi na kuwaya inukwe abva auya iye abva atikana vatovhara nerodzi yekuendako pane waya fenzi yakanaka vatovhara nerodzi poni varaiswa ndichazokuvhurirai rodhi nekunojenga muro right nzvimbo yandapa wabereki inini abva atora kuita yake izvezvi nanhasi wabereki wabva wadzingoti pfutse nhasi aundisungise mudare muno nekuti ndakati waya inobviswa cheni wabereki munotonga saka ndiyati sounyama here mwana muuya ende hatiri mainstructions anotaura apa uti inini hangu inini muzukuru wamhindira muzukuru wangu zvangu ndakane ndapedza ndatotaura inini pandinoda kubvunza ndepekuti Church of Christ isusu takakura itori newaya yayo kudhara asi yakazoextendwa kobuda kusai papa ndopandinoda kubvunza kuti akapiwa nekanzuro here kuti azowake chikoro ichi kana chikoro alaondowaka iye musomaka akandofunga kuti rekai ndido ganhu rechechi akaita nani ndinodaira saunyama nyaya iri pano apa chekutanga vanhu kana tiri mudare rakaita sekudai vamwe vanongotaura zvavanoda zvataurwa naPatrick handitika takataurirana tikasvika patakasvika nekunzwanana inini handisi kuisa waya yepamba pangu yebenefiti yangu ndochinja kuti dare rese rinoziva nyaya yandiri kuita community development musi wemande kana muchiramba vazhinji chikuteererani ndakabhadharira vana vesukisi handina kutanga kuita development yeprojects kutanga zuva ranhasi riri kutaura ndakabhadhara maschool fees kuvana vanopfuura 45 panyatate pamwe vacho vanodaira muno vane vana vavo takadzidzisa vana tikabhadhara maschool fees maschool fees iwayo wakarerukirwa vabereki vese vatakakwanisa kuti tinobhadharira village yekwadzimbiti
village yekwakutombo, village yekwasenyabako, village yekwadandadzi, vese takakwanisa kuti tinobhadhara nekwasachirera takabhadharira vana. Ndiri kuinitiate maprojects iwayo. Ndikaita mvura inini pamba pangu, ndikati inini handigare kuno, handimwe mvura pamba. Ndakutsvaga kuti ndive ndinotsvaga project zvakare community garden. Tikava tinoita the same thing, tikatsvaga vanhu, tikadaidza vanhu vakauya wainzi mucommunity wavo hana basa, ndowatakaisa iwapo. Nevamwe vanonzi vane basa tikavaisa imomo, mukapinda vanhu vari over 22 nemayouth atakava tinoisa imomo. Vakadiridza vakadya, tikawirirana tikati chibhoho ichi chichafa ichi nekuda kwekuti muri kuchishandisa. Saka tinokumbira kuti pamwedzi mubvise dhora. Chifi ndiri pano mheta handina dhora ndakapiwa nemunhu kana wani. Simende yandakaisa ipapo kuwakira, pandakawakira ipapo chibhoho ichi ndini ndakaisa simende iyo ndikati mundidzorere mari yangu noti project ndi yayenyu mwe munofambisa project iyi. Hapana akandipa kana anything. Kwakuzonzwa zvaakunzi zvomufundisi. Vanhu vavakuisa inonzi tiki grease, washaya grease yekuisa pachimeshini ichi pachibhoho ichi vanoti bush pump. Ndikawanikwa ndiri ndotenga zvakare grease ndikavapa. Vandatenga simende ndikati mombe dzenyu hadzina trophy yekumwira mombe. Ndikatenga simende idzo ndikavapa. Pakujoinidza kwavakanoita vakanosiya paine ground rekuti harina kuiswa simende. Saka mvura itikasvika yobvaita marara, yobvaita dzekupinda. Gomba rangu wakaranga rakakwirira kupfuura ground. Zvese hazvina kushanda. Chibhoho chikafa, chikagadziriswa. Vachachizofa pari zvino. Chafa wakatanga kuti mufundisi hatikwanisa kugadzira chibhoho ichi. Tokumbira kuti mwe munotigadzirira. Semagadzirira makaita kwekutanga. Ini ndikati ini handikwanisi kugadzira bhoho. Ndimaishandisa chibhoho. For any information pandokutaura panapa nenyaya yebhoho iyoyo. Dhibhi ranga risati raita mvura. Vakandikumbira vana Saguta, vana Sango, kana muchiziva vari mudepartment rekumaisa zvedhibhi. Vakandakuroti vakatokumbirawo titore mvura. Ndikati munoda malita zimangani kudhibhi renyu kuitira kuti tizive kuti munokwanisa here kuzomuita nevanhu vese vanga vari kumwa. Nokuti takaita GPS yakaratidza kuti pane ma4 almost mafamilies ari kumwa mvura ipapapa anokwana kuita 80. Vamwe vatobva kwadzimbiti kuseruko kana kwaoma, kwadzimbiti kuzasuko, vamwe ndakatomboona nezvikochikari ndikati musashandisa zvikochikari. Saka ipapo vakakumbira kuti toda 18,000 liters. 18,000 liters kuti dzo dzinopinda mudhibhi. Vakauya vakatora vachanza bhoho iro. Avo vanga vari kungodiridza magadheni avo achingodya muriwo wavo nemhuri dzavo. Ndiri kushama hama ichitaura kuti wakatishandisa kudzika gadheni, asi iwo ndiwo benefit. Ini handina chandakadya. Vamwe vakatotaura kuti vanzi iyo patakazvara vana vedu taiziva kuti tichabhadhara sei school fees. Hatisi hautibhadhare school fees. Mukaenda kubvunza vakadzima, mukaenda kubvunza vanonzi vari vamatsungu, wanayo list yevana vataibhadharira. Ende vamwe vacho vakatopasa ma11 vakatoenda. Nokuda kweizvozvo. Chicho chekupedzisira chanoda kuti Nyaita utonga muno muka, haisi zvikoro, techi. Nyaita utonga muno ndewa. Waya yangu yakakomera. Nzvimbo iyoyi yagara ichinetsa nguva nenguva, inonetsa nzvimbo iyoyi. Pakambouya umwe munhu ipapa akapuwa nzvimbo yacho iyo. Apuwa nzvimbo yacho iyo kwasanyabako, masabhusanyabako, neamwe makurukota vakuru vari vakagara imomo, vakuru vakauya panzvimbo yacho iyo. Vakanzi apa hapaiti sei, hapagari ngomira kuti mugare sabuka. Baba wavo ivavavo Mwana Steven, yo Stefan. nimambu wafanira. Linda Saka zvadaro vakazoitwa zvese zvedevelopment uyu mwana ari papo ndandichiripo inini ndiri mukunda akabva aenda kuna sabhuku yanga ane mutemo akabva ati ngatimboriona chibisa
tiende naye kupi, tiende panzvimbo tione kuti nzvimbo yachakamira sei. Shuwa takaenda achipoona nzvimbo yacho tikati nzvimbo yako ndeyekuita kuita chechi yako, asi uko kune monde kuti asi kusazosvikewo awa vana rekudzeni wangu muzukuru wangu yake nzvimbo inogumira uko. Saka uzotaurana kwakazoita vari vairi ava neava, hapana umbowa kuti kuti mbowa yakaita ava neava kuti waizodimburwe izoti awane nzvimbo yavo nenzvimbo yavo, asi kukazokumbira ini muzukuru wangu ini wakabhora sanya bako ndakapiwa nasanya bako, takapiwa nasanya bako Elia Church of Christ. Waya yatakatenga tikafenza, yatakafenza pane church building ndo yakanoita diki, yakanoita shoma, asi takapiwa kusvika kumonde kubridge. Saka ini pandakapinda musystem, ini ndakatanga kupinda musystem 2001 ndo pandakatanga kushanda nechechiyo. Ndakanga ndichitoziva kuti neproject yatofanira kuita pano kubva kuna vari kuziva zvenetu. Saka I have my documents iwayo. Saka pandakapiwa ipapo ndaingonga ndiri kutsvaga kuti vanofanira kutifanda vachitifanda. Saka nguva yese saka dhati zuva ndakazwa kutocha sekuru sanyamba kupete ava musanetseka ava izvozvi ari kugara ukombwe nemwana saka nyaya dziripo ane nyaya dzainadzo. Saka panzvimbo iyoyo asi nguva yakatengwa inokwanisa kuzopedza pese. Ndopa ndakadzoka kunaako Stephen ndikati takudzoka kunoita chii program yedu yaiya, ndo patakanyorerana pasi tichinyorerana pasi kuti tichapanonga zviri zvinoita. Asi mukutsvagaka chandakatanga kuona inini imari yebhoho repachechi, ndikaona kuti mari imwe yebhoho repachechi zvakare pane mabhoho mairi. Tikaona zvakare church building yedu yaidona nekuda kwemutati, tikawana mari yesimbi ndobva takurukura nevanokwanisa kutibatsirewo. Wakati right, takuda chikoro zvinoti chichidini chichiswa ipapo, poitwa neorphanage, poitwa nefeeding scheme, poitwa ECD A neB yacho. Saka musi wemande kana mamwe wenyu makanyatsa kuona, ndine vanhu vandakauya navo ndikadzikanawo pachechi apo, ndikavaratidza ndikati chatimisa bhozi wakatobva kuAmerica kutoflya kuuya kuno, ndikati chatotimisa isusu inyaya yekuti izvo waya yakagurwa wakazvionera zvikanza shamwari kana waya yagurwa kudai pari zvinezvi zvawatimi mune nyaya mukupinda musi wanhasi mochitipa outcome yacho. Kana zvarema kuti imimi wekuno havadi development, isusu keni move tichoenda kune kumwe nzvimbo, mari tinayo ndakatoibata muoko izvozvo. Daidai ndakatoisa magetsi but magetsi handazokwanisa kuita magetsi. Saka nyaya iripo inyaya yedevelopment. Kana muchireva kuti ndakaisa waya yekuti ndau benefit inini ina handachando benefita kumba kwangu ndakaisa waya ndo kwangu. Apa ndepe development yecommunity yekuti kana ichinge yaiswa ndinamufundisi Mazambani wakaisa chikoro kuru wangu, izvo zvichiripo chamudiri wangu chicho school secondary school iri muBlot Point yakaiswa nevamwe chete vanhu ivo vada kuti vatibatsire kuisa chikoro kuno. Toisa orphanage, toisa feeding scheme, toisa creche, toisa zvakawanda zvimwe handikwanisa kuzvitaura. Hama dzedu mukaudzwa munomhanya munogura mberi, asi vana venyu vacho ndo vari kuisirwa. Inini wangu vana vatopedza chikoro. Una manje yaira pamusoro yairi apa manje imini kutaura zvedevelopment imini mukutaura zvedevelopment development haina kushata, asi tikuona kuti naSABHU pari kudaiso ndo pane dambudziko chete. Mirai kana ava vanotaura hamutenderi kutaura munopindurana ndosati anyaradza kuti muti mutaura handiti ava vachitaura hakuna wamunotendera kuti munopiwa mukana mosimudza ruoko ndirautaura idare. Handifungi kuti pana SABHU panoramba madevelopment but mune nyaya yemuri ku hamusi kupindirana ba mene ukafambira kwamuri kuita apa SABHU kuna nemimi muri kubatana seya muri muvhiriji imwe chete. Zvakawanda zvinoitika mumavhiriji hatiitika. Saka tikataura pano padara hatitaure nyaya taurira panapa. Kana pane imwe nyaya
munomhangara oga yoyo yati mune nyaya sabatanidze nyaya yapotanga saka imimi nasabhuku ndikukirashana saka handizivi kuti zvinoita here kuti munhu ari kutungamirwa ndisabhuku mokirashana nasabhuku hamuoni pane dambudziko here pao kunemi kutaura kunemi hamufaniri kuita zvinhu zvenyu muchikirashana nasabhuku pa itai zvinhu zvenyu muri pamwe chete nasabhuku pamusoro imheta kukirashana nasabhuku hatisi kukirasha. Nyaya iri kuitika ndeyekuti izvo ava vaiva vana vadiki pandakataura nasabhuku. Sabhuku wavo ndiye anga achiri baba wavo ndiye akanga ari kutungamira pari zvinezvi. Vadare teererai munzwe pari zvinezvi baba sanyabako vakapa usabhuku wavo kumwana wavo, asi hwakambotanga hwauya pane vari pedyo neni, ukazobva ukaenda pane umwe wacho ari wechitatu wacho, ukazoenda pari zvino kune mukomana mudiki. Inini pandiri kutaura Church of Christ patakapiwa ground, takapiwa nasabhuku Eria anova ari baba munini wababa Stephen. Sabhuku aripo apa, handiti baba, ndi baba mukuru, saka munin'ina. Saka nyaya yakaita ndeyekuti izvo padevelopment yaifanirwa kuitwa haina kuzofamba nekuda kwaizvo, development imari. Inini chandiri pano chakaisisa waya chinhu chimwe chete chandanyanya kurira musi wanhasi ndeyekuziva kuti can I go ahead or not. Ndo pandiri kuda ipapo. Zvekuswera ukakawadzana nekudai uyu paanopindira handina kupa cover. Ndakatenderera ndikapasiya vanopinda nekwavanopinda nako nokufamba munhu achitaura kuti inini ndakazoona kuti ndisagure waya iyi. Pamusoro madari ukaona amai vasumuka tauya sembuzi pane panokanganiswa panogadziriswa tiri hama tiri panapa tiungonzwa but chatinofanira kuziva ndechekuti pane chakanaka pese panofanira kuita maobstacles behind zvino tisanganikwa nazvo. Nyatati ngativhure meso tione vana vangu vari paAfrica University, mumwe ari kuEurope. Hatina vana vanogara nyara vaitaure zvinhu zvinoponesa vanhu vezvimo iyi. Munoziva kuti mascholarship akatsvagirwa vana vepanyatati, hapana mwana wangu akawana kana dhola akabhatirwa school fees, handina kutora kana senti. Hatirege kuita zvakanaka nometa zvizodii, nometa paitema zvakadii. Hama dzangu tiri hama, tiri panyika ino, tiri kuitira vana. Mufundisi Mutonhora hapana 3 days 4 days auya nevarungu izvozvi pari kutoitwa ichaita nometa chichirwa chiita sei ichaita nyatate ichaita chaedza pamusoro nometa tite zvakaita sei ichatokoita chaedza pamusoro peguta. Tese chetosumuka tichiti icho nekuti chandakaziva nekuvimba nacho ndechekuti pane chakanaka pakashekwa chakaipa zvikuru. Ngatiendei nazvo but we are going to win, I know, because basa roda kuitwa endera mwana. Nzvimbo iyo vamutonhora vakauya nevarungu ndofunga 3 days ago vakasangana nakansela vachipfuura kwakuda kutoitwa Bible school in this place. Nometa zviti sei tichingochema tichihumana iri kutongoitwa ingatadze kuitwayo within vati within but yakutoitwa mudhuze muno tichaiona. Chikoro izvozvi mukavapa mukana hakuna mwana wangu anodzidza kunyatati, no, it's a big no. Vana vanodzidza izvozvi vazhinji vabva kumabhasi, vana vavo vari mumataundi. Kuti vana unoona vachifamba vachibva nzvimbo iri kure, mukana kana wazarurwa. Chiri kundityisa nekundinetsa nekusanzwisisa ndechekuti ndakauya kuno ku2002 tichiparidza panapa. Taparidza kuno mufundisi Mutonhora vakaapproacha chief Saunyama, the other chief Saunyama, vakapiwa matsamba vakaenda kuna sabhuku pakasainwa pane mapepa according to zvezvandoziva, mapepa enzvimbo iyi, maresources vanga vari kufamba nenzvimbo
vakati tikapedza mukuru wangu kunoita chikoro secondary school haiendwe nayo vasikana pakatombonzi pada kuiswa tara amangesi rodhini zvikanzi hazviiti politics zvazodii ikaregedza kuitwa bati nzira nzvimbo ndeyedu chikoro chinongoramba chiri chedu chikangorambuka izvozvizvi vakutoenda kuna another place ende ichitongonokuda Taura kwenu. Mataura kuda kuonesa dare nemasapo. Mungataza nharaunda ine dzinogara inonzi reserve. Zita rekuti reserve rakabva vanhu vekuti reserve ireserved area. Iti reserved area inonzi inzvimbo yakachengetedzwa. Isusu nekutadza kuti reserved takabva tati reserve. Hapana ane matitle deed. Hapana ane chii. But as long as there is an application, a project application, ichiapurwa na DA na DC nani, pachidza paroda kuitwa chinhu chiri kubenefita ingave community ingave chii. Hapana munhu ane simba rekurambidza munhu. As long as ichiapurwa chaiswa stamp government yachiziva. Ungave munda wangu ini chaiwo paapurwa kuti pari kunzaro inotonzi iwe handikuri pareserved area uzoti akasi pako enda apa ndokupa example yeosborn. Hapana waida kubva paosborn paya, hapana waida kubva kwachiyanzwa. Nhasi unotoda kuti tionesane maybe pamwana mutonhora vanenge vachirasika chinhwani kana kuti kudai kuaprocha secommunity kurespecta subject kuna chief. Padai wamutonhora wakangonyora application yawo from there wobva waendesa kuna DATDC through chief. TDC wobva aisa stamp yake kuti papo maresources wobva anzi aya mutonhora anonzi continue. And hakuna munhu ane simba rekuti anobvisa. Makandwa president wanaimba wachiti nyika inowakwa newani. Titi sei tichiti nyika inowakwa newani. Chinhu chinoda kubenefita community. Chinhu chekunzi chinopiwa first preference. Asi dai kuri kuti nhasi neuyo ari kuuya achiti ndoda kuisa mwana wangu anonzi maakutorera chii nharaunda nzvimbo. Asi nhasi unowa mutonhora tikati nyora application yako nhasi uno yobva yaiswa stamp nga chipo wobva aisa kuti nga ndiye osvika kana kuenda kucabinet kupanyamenti tinosekwa tichinzi takapusa sei tisiri kuda kuona chinhu chiri munharaunda chakanaka. Mungobaba inzvimbo munotanga kubvunga nzvimbo yani haumedzi isiri kushanda munotaura kuti 6 years haisi kurima. Whereas tiri kuti nzvimbo inonge ine production mukati. Saka nhasi uno hamurambi but munhu anonzi chiita development yako ukatadza takukubvisa. You failed to meet the objection. Saka nhasi uno development iri kunze. Plus one thing ndinoda kuti kuonese zvimwe zvacho tinenge tisingadi kuti tifugurane apo kakana kuti nzvimbo yati kutaura kuti ndikabvunza pawairapa kuti sabhuku ndiyani unonzwa hasi sabhuku hasi sabhuku nekuda kuti hawamu bhuku rekwa ende wakanzika achitarambidza munhu achiti ndini sabhuku anotosungwa because pakudiwa magwaro wereza hauti sabhuku kunzi ziso hauti wachi sabhuku zandizvei wanzi ndibatsirewo nekuda kuti baba wakura kana kuti mukoma waita sei wakura asi hakuna ese mukubaba kana ini pano ndiri kutaura pano izvozvo mheta wakati uri kutaura handidizvo handiwapikise ndowaridziwei wedare. Saka iri yeproduction yedevelopment area hakuna munhu ane mapapiro akaita sei anokwanisa kumisa. Saka uchiona nhasi maproject ari kuuya angave Britain ingave China sekuti tiri kuwaka nyika tisuwe newai anonzi ita tione zati oita yachija ikuti munyama watinawo tiri kumareserve hatina title deed. Asi dai kuri kunana St Mary's uko wanobvisa wane marisettlement zvinonzi munhu auya pai pamunda pangu nhasi unoenda iwewe onzi munda wako tirakidze mapepa emunda wako pana ane mapepa emunda hapana uri kugara pai mureserve chirungu kubva kureserved area yakachengetedzwa kuti kana pachida kuitwa zvinhu zvechekuita nebudiriro nzvimbo iyoyo unopa. Saka nhasi uno hatirambi project yayo namutonhora because nhasi uno akaenda kana kuministry kuti chief aramba project
proposal yanyo zvonzi wakaapuruvha uri munhu kaindi unoramba project development asi inonyorwa youya nemapepa because hazvisi kutaurwa nemuromo chete asi zviri kutaurwa zvine mapepa zvichazainwa nadA zvichazainwa naPDC zvichazainwa naminista zvichazainwa naMP project yako because haisi kuve project ichipinda nemuhapwa kana kuti ene government inokuisi saka tirambidzi but tine mukurambidzana nekudzvinyi nekuwengana kana kuti nekuita tisingadi no as long as we sit down na kanzera achaapuruvha sabhuku epakudiwa step yaregistered sabhuku noti mandinotiwe chipo waapuruvha headman waapuruvha DA yadini project yakuita motikari yakufamba saka tiri kuneza chii ndokungata padambotaura pekutanga papa ndatsanangura zvanzika nevanhu vese kuti kana tichitaura zvinhu nangwe tikataura nekusiririsa kwakaita sei chisiri chokwadi chokwadi ngachigare pachokwadi baba kuti tikuti baba tinorespekta mabasa amunoita imini anoonekwa nevanhu ari pachokwadi hatitendebvi zvachose chose kuti isusu titaure mashoko ekunyepera kusiririsa tichizama isusu kuita zvinhu zvisiri pautemo ngatizamei napose kuti kana tichitsanangura chii titaure chokwadi ava vatsanangura vakati nzvimbo yayo vakaipiwa namudhara area vatanga ri sabhuku sanyabako Church of Christ ndo yandaipinda ava vaisapindira kunokwa vaipindira kwamutare kunokuti aigara navana ruziva vana ruziva ava ndo vanhu vakatopedzisira vakuti ichechi yekwani yekwaruziva but iyo zita rayo inonzi Church of Christ. Church of Christ inini ndini mumwe wevamwe takachera matoilets echechi iyoyo tisu vamwe takatovaka chechi iyoyo takaivaka vachitsanangura nyaya yemadevelopments iwavo nekubatsira kwawaita mucommunity zvese isu taizvibata nemaoko edu tichizviona vakaita application yenzvimbo iyeye kunyanga nzvimbo iyeye sekuzvaunatoita ine matsamba akakwana but takaipiwa ndichiri Church of Christ takaipiwa ine masquare meterage ayo nematsamba akaita sei akakwana hondo yaitika ndeyekuti paitwa extension yechechi iyeye fenzi yaextenda chechi iyeye kubudikidza nekuzasi kwese kuyakuya zvisina ruzivo rwecommunity inenetarirasonyama mukati isu hatirambi development hakuna munhu anoramba development ndakatsanangurira avo sabhuku tiri pasitendi ipapo sabhuku murume kana dai vaikwanisa kutsanangura mashoko andakataura ina ndinyepi zvandakataura ndakavati kana vachireva development yekuti wada kuvaka chikoro wada kuita zvinhu zvakaita sei zvakanaka muvati vasabvise fenzi iyi ndikunyeka pamwe wagokora ngavasabvise fenzi iyi zvichidzika uko asi sezvo iri big project kumusoro kweyadhi yedu isusu kwefenzi ini ndinoguma nepapa kwavaextenda uku ngavavake zvinooneka zvinobatika pai paground kana vatiwo vakuextenda kuyani kusaidi kwandiri tichionawo project yako ko chinondirwadza inini kuti ndiwati huyai kwatiri kunamatira kwese torai vakaichi ndakavati inini kana ivo vachizokwanisa kuextenda kuuya kwatiri vachivaka sei vadaro fenzi ndavasabvisa nekuti kuda ndichavati bvisai fenzi ivo vobva kukomblaya vobva vacheka fenzi vobva vabvisa vobva wavaka zvandichaona wobva vatiti muzukuru ndakuda uku ndovati futi chiisai fenzi ndini nendaita ubenzi ndakati sei fenzi iripo ngavaite zvavada kuita kana iri project asi ngavazive kuti inini pandakapiwa nasabhuku muganonde uyu tichienda takadai ndo zvandakaita but imwe ishu iri kuitika ndeyekudai tine zvinhu tu baba zvatoda tinzwisisa kune Church of Christ kuna pastor weChurch of Christ. Church of Christ ine madevelopments ainoita sechechi kochizoti pastor ane madevelopments aanoita iye sapastor kana iri development yemucommunity inogamuchirwa yese yakaita sei yakadaro asi apa tiri kuti isusu ava extension yavaita iyi ndeyapastor here weChurch of Christ kana kuti ndeye Church of Christ tinzwisise nekuti kuda isusu
ticharwa neava kuti musadaro tichivavengera bedzi kuti nekuti chizvarwa chemunomutaita development vada kubhenefita ivo tovavenga zvisina maturo. Zvanga zvakanaka kutsanangurirwa kunzi ndipasta here kana kuti ichurch of Christ. tanzwa muchitsanangura zvakanaka ngatidzoke futi tunoreve pane how many meters from E6 hectares here E3 hectares here pane ufaro hwakadi tisenze takadaro tinyatsokuona pari kutaurwa nemukororo wangu handiti saka toda kuedza kupaunoti pakareba zvakadii pakafara zvakadii maonero ako ndiwo kuda kutanga kuita project yekuti vabereki varerukirwe nevana vavo vauye padhuze handiti mazviona pakadaro zviri kureva kuti kana nherera chaiyo inenge yakuchengetwa ipapo akwegura chaiye anenge akuchengetwa ipapo tiri kuzviona mune dzimwe nzvimbo. Saka toda kuona kuti pakatanamuka zvakadii kuti vasvike kune mukororo wangu. Nzvimbo iyi pataifambira tichiwirirana nehama dzoda kutibatsiridza ndokutaura takatoona unge kuda kutoita diki asi handisati ndauya pamuri nokuti tongotanga tashandisa patakapiwa nasabhuku. Nyaya yatakaita tichitaura nasabhuku ndeyekuti izvo kubva pane yadhi yekwatenga maitenga varipo pari zvino papa wakavakidzana nechechi building. Kubva ipapo ndopataifanira kutangira ipapo tichidini tichidzika unosvika kuMonde tobva tadzoka takaguma nerwizi ruri left right. Maitenga vakuisa waya vakazviziva kuti chechi ine programu yaida kuzoita project vakandaprocha ndamboona vari pasi vakati mufundisi murume wangu inini vakanga vati tinobva tati ndi neyadhi yechechi asi ini mwoyo wangu vanditaura kuti kwete ndinoguma pakaguma fenzi yemasose angu ene ndo zvawakaita ndobva waita saizvozvo. Iri takuisa waya takasiya paine gap ye5 meters yekuti kana chikochikari kana chii zvinoita sei zvinopfuura pakati peyadhi yavo yekwatenga neyadhi iri right. Majangada vatikurisira vanhu vairava muno tora unamukomana kudai panze panze pane zviri kushandiswa extension kana ichirehwa zvakaita tebhoi kana takuta zveextension tinowedzera kamwe kapati asi zvakabatana ndinonzi extension. Kana kuti iri yadhi yanga yakashandiswa ichechi tinoivhura toidzikisa mene kwatonga tichienda nayo inonzi extension. Panapa kana ndiri kureva proposal yanga iripo kubva varuziva varipo yanga isiri nyaya yekuti extension vaitoti nzvimbo iyi tichazoishandisa asi ini pane mubvunzo wanzi saka zviri kubva kuna mufundisi here kudai hapana patingaexpecta memba yese iri muchechi kuti ive inotaura kuti mufundisi pana patauda bhoho mufundisi pana patauda iwe ndionototsvaga kuti vana vangu hawana mvura wouya neproject wowapa wototsvaga kuti vana vangu hawana community garden wototsvaga wotodini wotowapa ivo vakutotanga kudini izvozvi tine nzara kwedu isu tinokwanisa kupa yatinoti food relief ava vanhu vakuwana nenzara wototsvaga chikafu wotoyaudini wotowapa. Saka nyaya iripo ndeyekuti anogara kumatare ndiri nemudzimai wangu tichigara nemadhona. Saka madhona edu emuchechi isusu vari kuti pachechi pedu paipa makataura paya muchirikwesta zvakadai womwedzedu dzaraiti taakuuya. Saka makamonzwa chifi ndichiti paipai ndandatoda kuisa magetsi paipai kuti toendesa magetsi kuchechi building obva atodzika kwatakatoisa chiwaya. Nyaya inga iripo yatakaisira waya nguva iyoyi
yanga iri kuti izvo bhohoro rive rinopinda mukati kwozouya demarcation yekuti tive tinozadzisa. Saka patakapiwa isu nachief chief baba waVictor ndatadza zvangu Dawa, chief Dawa nasabhuku area ndiko pataenda tichiisa waya, asi ini nokuda kwewaya yangu kuti yanga isina kukwana handina kusvika futi kupi kubridge kuyako. Asi tiri kuona kuti taita bridge iro takatongopaseka tapapana problem, ndopachaita maplaying fields, maground ebhora. Kana vapaita maground ebhora acho anonga akuita ikoko, ndo anonga akushandiswa ikoko. Kwozouya kana tiri kureva kuti project yaitwa neChurch of Christ, the moment ndiri ndikati no kuno, chechi yekuno yati no, kana kuHarare yati no. Chechi iri kuHarare ikati go ahead, muite zvatoda kuti tive munoita. Ndikaaccepta kuno kuti yes, nekwekuno vanoti yes. Amene ndapapindura zvakanaka here. Ina hachina changu chiri kuyapo. Ine kana ndichida kuita zvangu ndinoita kumba kwangu kwandakasiyana naubereki wangu kune yati yangu. Hakuna changu chandiri kuita apa ndezvechechi. Saka kana zvanzi izvo chechi, saka mazwa tiri kuti vandakanga ndinawo vandituma tive tinonzwisana, ndakaudzwa kuti mirai kune dare ramambo. Timboti tikumbire kuna sabhuku sana bako uripo apo. Tikati chiti sabhuku unofanira kukasika kuliza nzeve dzako ndikutaura zvinhu zviri kuitwa zviri muarea mako ndizvo. Saka chikumbiro changu chandikuda kuita kune nekomiti yako ndeyekuti ndichibva pano tangopedza dare toda kuonesana paground pandisana wangu vari mudoro ndatenda ndapedza nini toda kuonesana paground. Mambo pamusoro ndiri kupokana futi nafundisi Mutonhora. Mufundisi Mutonhora ari kuti iye ane madonors handizve anouya kuita project munzvimbo handizve. Takamupa akauya mufundisi Mutonhora, auya kudaro akauya kwandiri ninasasabu akauya kwandiri akati ndaona dhona yokudirisa dhibhora ndiri kuochera mvura kututsime kwamapenda. Akauya nadhona wake madonors akati isusu wambo chibhona chadhirirwa kudaro right. Abva auya vati iye atikotema yadhi yake kuidaita kuitwe garden. Madhona akauya akati inini handisi kuda nzvimbo yemunhuba, toda nzvimbo yetinopiwa nani nasabhuku right. Wakauya kumba vabereki ndo wakauya nemuteto wakauya tikawapa nzvimbo nhasi handizve tawapa nzvimbo kuda vabereki wakasenza wakawaka netrophy apo right. Uyu akadzinga vabereki vaya mugadheni akatora zvinhu zvihandetse kuita zvake uyu murume. Saka tinogara nemunhu akadaro here mucommunity ari mwana wenyu. Kuda kuendera mberi tiri kutenderera ndati tiri kuda kuenda paground ndokupedza kutaura. Tingangotaure tichienda toda kusvika paground toona kuti paground pakataramuka zvakadii, pane wide yakadii, pakareba zvakadii. Paground ndo panopedza nyaya. Pamusoro pepameti nyaya iri kutaura zvinhu zvii iri yekuchechi ngeyake kumba kwake uko ndiko akaita izvezvo development yedu bhuku rakakura baba Saunyama. Aiwa ndozviziva kadini andataura kuti munoperekedzwa ndibaba murume uyu wakomana wabereki TPE kufoshora ivhu embedha manyowa wokubva kugadheni avati futseka avhaisa kuyadhi make newaya yakaiswa nehurumende asi zvinobuda here. Dai makunzwa kundataura paipa kuti imimi nasabhuku hamusi kupindirana ba 1. So ndikuona nzvimbo iyoyoyo kai inenge yakapiwa vanhu vairi ngatakazvitarisa because uyu aritaura kuti pegi yake yakanga iri kupi apa akapiwa nasabhuku area yake yakanga yekutoenda
imi hamusipo handiti apa akapiwa namudhara eriya imi hamusipo imi makazopiwa mutigara yapa asi uyu ndiye akatanga apiwa nzvimbo yakakura kuti enda nzvimbo ngeyakwe kana ada kuaka madhibhokenda kofamba uite wakadai baba tinenge tikupesana akaita zvinhu izvi kumba uku kwete pachechi parutaurwa baba akaita kumba kwedu pandinotaura ndekuti avo vacho vakapiwa nababa eri but time yakanga ina baba eri yaka papana mufundisi ndichakupea nekurwa mara nditi imimi yenyu nyaya yanzi yakuenda paground ndizvo ndokwamava kunotaurana nyaya yenyu chionesana kuground takatasana nenzvimbo ndizvo kana taenda ipapo mambo paubva pana ndokwakuenda ipapo zvanoitirwa paground panzvimbo pacho zviri kuitikira ipapo saka tese tikanga takuda munhu toenda panzvimbo ipapo tonoona zvinoita mazvita thank you ndokukumbira umwe kubva pakukurai